Kwazwai vazukuru. Makadiko vazukuru. Ini zita rangu ndinoitwa gogo ashumba. Ndiri mugarwe. Ndiri mupotero. Ini handisi nganga. Asi ndiri mupotero. Ndinosvikirwa. Vamwe vanogona kushamisika kuti kosei vachiti handisi nganga. Musiano wangu ini mugari nenganga ndewe kuti nganga inouraya, inodeura ropa, inoita zvose zvaunoda iwe. Asi ini handikwanisi kuita zvaunoda, asi ndinoita zvinoda mhepo yako. Chokutanga ndoda kukuzivisa mabasa angu andinobata. Ini ndinorapa vanorwara vakaiswa mamhepo. Ndinodzosera zvakare zvitsinga zvinenge zvaiswa pamupenyu nevakaromba. Zvakare ndouya pane vakaromba vazhinji avatambire mudzimu madzinza nemhaka yenyu, nekuti vanoziva kuti mudzimu hauna kunaka kwavari, nekuti ivo vanobata mabasa akaipa. Saka mudzimu hauwirirani nemunhu anobata mabasa erima. Zvazvinoita kana uine chivanhu, ukanzi une chivanhu chiri pauri, pane mhepo yapotera pauri, chokutanga vemadzinza vakaromba havafe vakakutambira, havazvitambiri, nekuti vanoziva kuti iwe unenge wakufumura uroyi hwavo. Nekuti zvazvinoita nhasi regai ndikudzidzisei panhau yeurombwa. Munhu anoromba chokutanga anotsipika mudzimu, nekuti mudzimu unoona zvose zvakaipa zvinenge zvichiitwa mumadzinza vakawanda, zvamusingagoni kuona imi panyama. Saka ndo masiyaniro akaita mudzimu nen'anga. Ini basa rangu ndiri kutsipinura mudzimu yemadzidza mamwe akasiyana siyana, uye ndinorapa nemakwenzi, uye ndinobata matare kubvisa mhepo dzakaipa, kuita nezvimwe zvakawanda ndinobata. Chandisingaite ini ndechekubaya muvengi wako. Aiwa, ipapo handiiti izvozvo. Asi kana anenge ashereketa muchiraramo chako, ini ndinodzorera zvaunenge washereketerwa kumuridzi, zvodzokera ikoko. Ndo zvandati ndikuzivisei kune vanondiziva. Vanondiziva ndichibata matare akasiyana siyana. Ndinobata zvakare matare emadziva. Pane vane mhepo dzemadziva. Regai nditaure nenhau yemhepo dzemadziva, mashavi kuti anobva kupi. Kune mashavi anodaidzwa nedzinza rako. Chokutanga, kana mhepo yakuchiva inouya yogara paropa rako uchiri mucheche, dzimwe dzinotogara uchiri mudumbu raamai, paunobuda mhepo iyoyo ndoinokuchengetedza kusvika wakura, kusvika wakuzoziva, wozofamba, wakunzwa kuti une chiva. Zvino mhepo iyi zvainoita chokutanga, nekuti inoziva kuti imhepo yakauya kuzorwira dzinza kune wese akachena. Angava kana akaipa wemudzinza achiziva dzinza rako, ari wedzinza rako, anogona kunoiombera mhepo kudai. Mhepo obva yauya obva itsipika, kana kuti anoiomberera zvakaipa, nekuti haisati yatambirwa. Saka zvavanoita, iyo mhepo yakagara pauri inotanga kunoyanana nemashavi akasiyana siyana. Angava shavi reuvhime, shavi remujuzu, zvakangodaro. Vamwe vanogarwaona namaerera zvichienda zvakadaro. Ndo basa rangu randinobata. Tichange tichibatana ipo pano, ndo pandowanikwa ndichipa dzidziso
Kune vanotambudzwa nevapenyu, vachisirwa mamhepo, vachisirwa zvitsinga, vachivharirwa nzira. Ndichange ndichikupai dzidziso muriko kwamuri ikoko, muchigona kuyambuka. Munonditsvaga, vanoda kunditsvaga, munondibata. Kana dambudziko rako richiita kukubatsira, ini ndinobatsira zvinoenderana nedambudziko rako. Kana ndikaudzwa nemhepo yangu kuti ndikuyamuse mahara, ndinokuyamusa pasina kana muripo wawaisa. Asi kana mhepo ichida kuti upinde mudare, unoya upinda mudare. Vanoda kundibata vari Zimbabwe, munondibata pa 073 344 7502. Ndo pamunondibata ipapo. Kana vari Zululand, munondibata zvakare pa 062 356 5030. Ndo pamunondibata zvakare. Ndotaura yeZululand, 0784 82 099 84. Kana vanenge vachine matambudziko akasiyana siyana, sunukukai kundibata. Munondibata ipapa, handishaikwe. Vamwe kana muri paYouTube, munosubscribe paYouTube kuitira kuti pandinopa dzidziso ugone kuwana kuyambuka. Unoona dzidziso nekuti ini ndinoisa dzidziso dzakasiyana siyana. Zvimwe zvacho ndinogona kuisa iri dzidziso kuti dambudziko rako, vane matambudziko akadai akadai, ndinokwanisa kukupai dzidziso ine zambuko. Iwe ndinokuudza kuti tora chakati, tora chakati, wobva waita zvakati, woita saizvozvo. Uri kwauri ikoko unokwanisa kuyambuka. Aiwa, ndo zvandati nhasi. Ndikuzivisei pandakuwanikwa pano. Vaindiziva vaindiwana kumaWhatsApp, asi handichanyanyi kuwanikwa zvangu. Ndinowanikwa zvangu asi handiwanikwe nguva dzose. Uye vanonge vachiuya kumatare, munopa motova nemwoyo munyoro, nekuti dzimwe dzenguva ndinenge ndakawandirwa. Asi ndinokudairai, ndinokubatsirai. Vanoda kufona munofona, vanenge vachidawo kutsikira munotsikira. Aiwa, ndatenda.